hama yangu, kune vaya vane matambudziko ekutonhora bhodhi, vanotonhora bhodhi madzoba chitumen sekuru gokwe vauya kuti tibatsirani. Kune vaya vane maproblemu ekutonhora bhodhi, tati tuwe tibatsirani. Pano pakirawa handiti kam tibetserane. Zvaunoita hapana chakambowana chinombodiwa ipapo. Zvaunoita iwe unotora vaseline yako handiti woisanganisana nesoti wobva wazora pasi petsoka, wobva wapfeka masokisi ako wobva watora wakadaro. Mabata zvakanaka. Vanotonhora bhodhi, vanotonhora muviri unotonhora handiti. Unotora vaseline original, kwete tuma vaseline, unotora vaseline original wozora pasi petsoka, wosanganisa nesalt wobva wazora pasi petsoka wobva wazopfeka masokisi worara wakadaro 3 days dzako uita zvakadaro. Tora vaseline wozora wosanganisa nesalt wobva wazora pasi petsoka. Zvinobatsirei? Zvinobatsira miviri iya inotonhora, kutonhora kwemuviri. Kuna mwana akatotora muviri ayo azotaura zvepabonde, totaura zvekutonhora muviri, kuti muviri wakatotonhorawo zvawo. Unotora vaseline yako nesalt wobva wasanganisa wobva wazora pasi petsoka. Tinokutenda chiti stay creative.